akoma ndimakadzidza sounds kubaba inga mukuita zvinhu maya pamwe maipindwa vaita zve-PS system. PS system yangofana neexpensive player wangu aitengwe neshiri wangu ishiri kana maipia facts detected. Ivo maipi munozonyanya kuvasaiza ndosaka muchigara makatorana. momziya inozofizura akoma. Oh shit, miseila ari kuno. Mikela ko Mikela ndiani futi makusena maplayers kuti mamwe tisingaketi anti zvinyu makuta mudikinyira kamwana kasisitani kanga kari joza inhangu ini kuna imimi. What's happening here? Nothing, uncle, just doing my TikTok videos. Nai mzaya but TikTok nezvigero zvebasa here apa spirit yaiswa mota glass obviously yatovhepa ndope kuti mchembera nomukira kujambanja kakunohodza nemashita zako monazi apa kune matrails ebhaka mugwanzira monazi unofenda. Uncle, who are these guys ne? Vayakana ne mogara muchindikutsirana manje. Uyu ndo mushonga unopedza nemipapo ipapo. problem yenyu you always fighting us. Mungasiye mwana achitambisa zvinhu zvebasa makasitabhira yenyu ipapo. I'm pissed off my p. Zvamwari chaizvo pamwe pacho act semunhu mukuru my p. Daita svika mwana amwa spirit maitaura muchiti atipedzera here mane. Ndikwanire imi. Piece of chii chacho. Ndine bhabha here nini. Hamusiri mi munoti mind yokoso. Apa ndamainda wokoso dzacho makushokoswa moyo futi. Kudza benzi upedzisiro shuwa. Kudza striker kuti vanhu ngavafendeswe. Zvekuita zvebhora kwakutora maopponents kusvika afenda. Hapana nezvemuno. Look, uncle, we even did one number mapine. Saka mukudaro nekuti manga muchiita meze chirombe hanti. Handikasonga chikwaka chinakidza here. Apa techitoti tigere nevanhu vakuru izvo ma2K hawo. Zimbabwe is not for the weak wangu yangofana nemjolo. Intoda una kashinga. I'm not even staying in Zim for a week, ne? Ndabokuchunai kuti inofizura momzi yakoma. Mukandiita balance paya. Ndanzwa pangirizi yangu kusweta iyi. Ndaita wiki. Right, akoma Pundo. Mzaya ndikufanira mbobaya naye pa10 ndodzana muchembere kundaya nemuroora. Wakuda kuti ankwasha wapundoka. Kibzi, amkwane kana mtopu tukaende team. There's no need yekuenda po mapuka. Chile yenyu kuteresi maybe. Ini zii zvangu. Ndokaziva kainika Bobby. Haisi nyaya, mboita kaonewo nyika wangu. Ungokachengetedzawo kubva kumakava areas yako. Vangakaite mayas. Wangu kanoshandisirwa 442 nevakomana kakadzoka kane bhora mudumbu rakanozobuditsa after 9 good months. Maya boys 3 chinhu 1 plus hapana pandozokasiya kachiitwa mararana naboys. Mimi, go with Uncle Bobby. He needs to show you around. No problem, uncle. We'll be right back soon, ne? Goodbye, Mimi. See you, my friend. Don't forget to follow me back on TikTok, Auntie P. Okay, let's go. Imana my p. Ana TikTok avadi munhu akura unge mhanza. Ndo pakuzotanga kugarira madomasi muchitsvaga following. Haunyepi Bobby. Iyi ndo the very type man. Nyangwe mukadi. TikTok handisi kuzorega zvangu. Taurai muchasvika pachikamu chokuti muchazorora yenyu mese. Let's hope you did understand the assignment, right Mimi? I'm your actress, don't worry. Titambire kani mzukuru. Ko waswera here? Hi, Granny. How are you? Pakaipa. Ko pakaipa inai mzukuru wangu. Kwakanaka here? Kuna kumira mushe mchembere. Mzukuru wenyu abuda mugota. Uyu msikana wandinaye. Wait, and who is your mskana? I'm not your wife. Hezvo. Nai Bobby. Asi unondishura here? Ndo zviri kuitika gogo. Ndaitya kukudzaya asi ndazongoona asvikawo pagedhi apa musikana wacho achitoti auya. Ndimirire hako zvetumadrama twako Bobby. Ane pamuiri here yeyo? Uye zvekutizira kwemhando ipi? Pasina kana munhu wechikuru ipapapo. Kana pakutozokokwana tete hunge paine ari kuramba. Ine hangu munhu wangu ndiri kumuda uye pregazi ndikubvuma kuti ndeyangu. Muchachengeteswa vana vasiri venyu nekuzungaira. Twana tweshisha mungatugone here imi vana Bobby? Oh yeah. I love shisha, Granny. Do you have one here? Naimi sekuru va Bobby muripiko ndichitirwa mashura akadai na Bobby uyu. Kori ushanderwe ikombe ya Bobby. Iwe Bobby kwakanaka iri koko. Kuri safe kulezi batika ipa post toti sasa. Chiri kutora nzvimbo pano. Muzukuru wenyu akuti ari kufunga zvembaka uyu. Hi uncle, you are very handsome. Want you to feature on my TikTok posts. Iwe Bobby, taura nyaya yako tinzwa. Nekuti ini ndakapedzera kare kunzwa mudzimai wangu achipopota. Ndizvozvo zvamatonzwa kulezi. Manga manyanya undipopotera nenyaya yemudzimai saka wamuri kutoona ipapa pandiye mudzimai wangu. Aiya, zvari mashura. Ungaita mukadzi kachana ikaka. Kanoziva ine zveimba ikaka. Kana mapurisa akaziziva ijeri chete. Ndiye wandatoda iyeye plus moyo muti wagara unomera paunoda. Kudhara munhu akaudzirwawo kutora. Unomerera pawada.
asi ukamerera pachechi handiti unotemwa. Manje apa wako wamerera mumvura rakauyu muzukuru ukati hauti shure here iwe. Dzatovawo pfungwa dzenyu idzo. Muhamabvisa mabhara enyu murumu mangu hamuzi mekuunganidzira zvinhu. Da kuisa propati yangu. Uchiti inotengwa nebvudzi here propati yacho? Ukwane Bobby wanzwa. Wakavaka imba pano here iwe. Kana woda izvozvo unogara naye kubhabha kwasawira wako. I'm coming, sweetheart. Need some water. I'm dying here. Ne? Asi naye Bobby, chii chatambonyatsokutadzira zvekuti ungatigire kamunhu kakadai? But kanyama wani kule. Wogoti kanyama kotoda kukadya kuti tiri varoyi here isusu. Iwe nekanyama kako ende kubhucha uko ndokunoitwa zvenyama ikoko. Pamotondiuraya henyu hapana kwandiri kudzokera hangu nemunhu wangu. Tiri pano kusvika amen. Mushayowo ndimi muchatotibatsira kuvaka kusvika zvaita. Manga majaira kundikutsanira kamukadzi nemurume. Ko uchiti upenyu hwedu here? Aroora mukadzi atozvirorera, isu pedu takapedza. Ndosaka uchiona imba yedu yakamira nanhasi. Ko isu ndisu tichagara here naye? Dasi mazondinakidza henyu. Kamuzukuru kapundo aka mukadzi nomudii zvangu nditoriwo tsuro yemubhuku inofamba nemapeji. Asi iwe mfana unojairira vanhu. Ko tikadonha neBP, unomboziva kuti tiri varwere? Ndiri seni ndanga ndatodedera hangu. Zvakanaka ndabva ndatoziva kuti zvekuroora ndichiripo. Rega ndinopedza hangu basa rangu ini. Chikafu chako chirimo mukicheni. Pundo wadi? Mafana, batika pa 10 pangu izvezvi pane hombe yaitika ita fast. Ibva wapfuura chitora mfana power. Bo wakoma ndosvika soon. Mimi, let's go.